Murise Zimbabwe, ndadzoka ndini wenyu mwanakomana wakwamutero, muzukuru wavadyegora, Kenan Jethro Rusike Mutero. Ndiri panapa tine nyaya ya Tinashe Mugabe achitaura kuti mukomana Aaron Chaka uya tukuite ma-DNA toita mahara for free this story. Ndo iyi nyaya muri kuona apa irapa. Tinashe Mugabe ati tinokwanisa kuitirai ma-DNA for free, mobva maziva kuti the probability of paternity is 0% kana kuti 99.9. Muchishona tiri kutaura kuti mukomana anonzi Chaka uyu is an imposter kana kuti mwana watuku zveshuwa. That would be really interesting. And I also have commented kuti aiwa this one must be broadcasted live. Hatisi kuda zvekuzonzi no inozobuda papa toda kuiona live and direct. So yeah, that's my plea to DNA. But anyway, what makes the story to be interesting inyaya yekuti Chaka has not only come out on television, auya achitaura kuti akatombosangana na the late Tuku. It is not something chekuti that makes the story to be interesting, because nyaya yekutoti akatoenda kupakare paye 3 times, it's very very interesting. And also kuti nyaya yekunzi chinda anonzi Jack Sadza, and I actually have people, sources, some of them they could not want to come out on camera, but there are some sources are corroborate this version kuti aiwa samanyanga uyu mwana anga aripo. And also what makes even it more believable is the fact kuti ne song yekuti azvireve rudo handina, which means kuti vanhu vakuru kana vachidawo kuti zvinhu zvavo zvinzwisike vanogona kutaura in subliminal ways, vanotaura nemadimikira, ndosaka vakuru vaitaura nemadimikira. And I think Mtukudzi, being a man who was a deep shoner, if you listen to his songs, they were so idiomatic and proverbial. So this could be the fact that he really wanted this message to be out there, that I have a son with someone and I really love him. It doesn't mean to andimude. But also like what I said yesterday, kuti nyaya dzinoitika kana vakadzi vakatadzirwa, I've seen it with my mother, I've seen it with other people, kuti vakadzi vakatadzirwa nemurume, sometimes they take revenge by depriving the men vana, which is very very sad sometimes kuvana. It's very very unfair. And my plea to any woman out there, kana wakatadzirana nemurume wako makarambana makasiyana, don't make it a point to deny the children their right to know their father. It is very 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 bad. We have seen it with experience in Komo. Zvamakatadzirana muri two vana, they are not supposed to be part of that. When you did the kids makatoita muri murudo muchitonakirana and everything, but now you want the kids to suffer the consequences of kutadzirana kwamakaita muri two. That is not very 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 good. So that is my plea. Kana muri mai maybe matoyo kuma 50 years, 45 years, 50 years, tokumbirawo, make sure this should be a lesson to you kuti don't wait until it's too late for someone to make a bond with their father. Anyway, we'll see kuti Tinashe Mugabe achati kudii panyaya in the next few days or weeks. We are going to watch this very closely. I'll see you on the next video. Please subscribe, share. Tonana pane mavideo anoteera. Ndini wenyu JC, mzukuru wavadyegora.